Nati minana ya Moses ngaitange pano nasi. Uchiva pano, unova pano oka chena iwewe. Zino pa zino. Izgwi pa izgwi. Nzeve pa nzeve. Mino pa mino. Ziso pa ziso. Tio pa tio. Face pa face. Kiss pa kiss. Nati munana iwo onde wako mwetuno. Munana iwo onde wako mwetuno. Dry bones. Ndati andisi kupfuma kuti udzokere wakadaro. Ndati andisi kupfuma kuti udzokere wakadaro. Ndati andisi kupfuma kuti udzokere wakadaro. Ndinokusunungura nezita raJesu. Dimoni rambuya Sarafina ngari kusiye. Dimoni raLucifer ngari kusiye. Mweya wechina ngaukuregedze. Mweya wechina ngaukuregedze. Zvanzi iwe mweya wechina ndikuudze nababa. Dry bones. Ah! Yeah! Ah! Azvishande zvematai zvatinopiwa naDia izvi. Kana takuda kushumira shoko kuna baba vedu. Kana butsu tinobvisa. Mabhandi tinorasira kure. Atinyare baba vedu kuvashumira neshoko. Ndati baba vedu vanoti pamanyukunyuku. Nhasi unosunungurwa chete. Tribe Zanzi ndakanzwa noise. Ichiuya noise. Ichiuya noise. Ichiuya noise. Bonzo richiloketa bonzo. Maro ichiloketa maro. Uri pana apa here iwewe. Ndati dry bone. Zvanzi vakafunzana vakati noise yabva kupi. Havana kuziva kuti Suzana ari pa deliverance center atumwa naMwari. Dry bones. Ndati koka futi. Uri panapa here iwewe. Mwedzi wako uno. Tirikutora by force. Tirikuenda kudenga by force. The violent shall take it by force. Dry bones. Oh, glory be to God. Glory be to God. Changa chaka fa ngachiende pamusoro chitange kurarama. Ndinotaura neropa rako izvozvi. Dry bones live again. Ropa pa ropa. Mvura pa mvura. Mate pa mate. Weti pa weti. China pa china. Dry bones. Live again. Okay. Your life will never ever be the same again. Yeah. I prophesy in the mighty name of Jesus. I receive. Breakthrough, breakthrough, breakthrough. I receive. Breakthrough, breakthrough, breakthrough. I receive. I prophesy. I receive. Shilala makaha. I receive. That in the nakupa zoto kupadasi. Zoto yemakusoene. Zoto yemasikati. I receive. Zoto yemaneru. I receive. Dry bones. Live again. Oh yes. Chiko changa chaka famauri. Ngachirarame kubva nhasi. Oh yes. Muchato here. Dry bones. Live again. Utano here. Dry bones. Live again. Imari here. Dry bones. Live again. Is it your marriage? Dry bones. Live again. Limitation. Dry bones. Live again. Your career. Dry bones. Live again. Yeah! Oh yes, oh yes. Kotima. Satan and Amchak and Amshai, Asisimum. Yes. Abu Kutwari Panze. Oh yes. Abu Dari Panze. Oh yes. Abu Dari Panze. Yes. Satan Ari Panze. Yes. Dry bones. Yeah. Oh yes, oh yes, oh yes. May the grace of our Lord Jesus.
Jesus Christ, the love of God, peace, and the sweet fellowship of the Holy Spirit abide with you now and forevermore. Surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life, and you'll dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Oh yes, oh yes, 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 yes. Hallelujah, hallelujah. Yes, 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 Jesus, Jesus. Drive on! Leave again. Yes! Ah! Oh yes! Ah! Oh, yes! Yes! Ah! Ah! Drive on! Leave again. Woo! Yes, yes, woo! Yes, yes, yes. Haka ipa mama! Oh yes. Oh yes. Chaka chaka tsindikirwa ngachimuke kubvana. Oh yes. Dombo rakaiswa pamusoro pezita rako ngarive kubvana asi. Arimo akatorerwa penti rakaiswa pasi pemvura rakasungwa nedombo. Dry bones. Live again. Ndati ndinokupa upenyu. Ndinokupa upenyu. Usati wamboonekwa munyika muno ndiwo andinokupa. Nyasha dzisina kana zita ndidzo dzandinokupa. Zita netyaka. Yes. Kusingasvikike kwacho. Oh yes. Yes. Ndiko kwauri kuenda iwewe, ndiko kwauri kuenda. Yes. The Son of the Living God said, I must prophesy in your life today. I receive. That not dry bones by sleep, those dry bones by sleep. Oh yes. Your area will be the greatest area. Yes. Your mind will produce gold. Yes. Diamond will locate you. Yes. In the mighty name of Jesus. I partners see. Will come from everywhere. Yes. Dry bones again. Oh yes. Oh yes. Hallelujah. Power. Power. Susanna said he's a specialist of impossibility. Oh yes. Baba Edu. Panenge pakunzi impossible ndipo pakanoda kuoneka ipapo. Oh yes. Bvunza overseer love chokwadi vaida kubhadhara degree ravo rokuita lawyer. Eh. Vapinda muoffice vaenda ku Stanbic vaenda ku FBC mari iri kungobounce iri kungobounce iri kungobounce Unisa iri kuramba kutora mari. Ndobva ndauya panapa ndobva ndamira zvikanzi nababa pane chikomana chinonzi Bora love more unochiziva. Oh yes. Ndakazvisiya wepano zvakachenda muoffice. Unomudza kuti apanche 285 chak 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 chak. Oh yes, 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 yes. Ndakati ndauya chiko dambudziko pano ndakati ndaedza ndaedza pini yakati ndaedza zvakati ndakati my father is the specialist of impossibility. Yes. Panera simbino chika mambaba kakati. Oh yes, oh yes, oh yes. Ndatanga kutaura neinternet. Yes. Ndeme mokomusumbakati. Yes. Semeningo kukukundi ndindi. Oh yeah. Ndakanzwa Google yakubvuma chiti chokwadi. Mwari wenyu chokwadi. Yes, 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 yes. Power, power. Power, power. Oh yes. Ndakati lavu. Chiko chinonzi Unisa zvikanzi university. Ndaka chiko chinonzi degree zvikanzi e degree yekudzidza. Ndakati naizvozvo. Iwewe kana kuti unofamba neni mazuva yese. Kuti utende kuti ndiri muprofita. Zviri nani baba vakutendese pamagetsi. Oh yes. Nokuti magetsi akati accept. Access accepted. Ndipo pauchazoziva. Closing day was Friday. Friday. And he was trying to do transaction on Friday 3 o'clock. And closing day is Friday. Ndasvika ka specialist ndakati baba zvakatadza kuita ka uyu akatoziva kuti zodzo aishande achaparidza chiti chi. Oh yes. Oh yes. Iri kupi ko calculator phone yako urakidze vanhu message kuti uri kuita law degree. Yes. Akaita ndaiyo yo Google yacho iyoyo. Law. Oh yes. Ndati zvisingaitike kuvamwe zvichaitika pauri.
zvichatangira pauri gore rino zvichatangira pauri gore rino zvichatangira pauri gore rino dzakutanga kutomboedza kundiconvinza ndeditarisai maone pafacebook pakatonyorwa kunzi payment dziri kuramba ende handizirini wokutanga ndakati mufanira uyu asi kuziva kuti ndinofamba nayo yese here baba vakandipa ipi yese zodzo yes, naizvozvo zvemakomenti efacebook kuti vamwe vakomenta vari 26,000 kuti mari iri kuramba kuita neinternet hazvishande pano hazvishande 2850 akangoisa iyo yakanzi 2850 akangoona kadhi richinyora kunzi access accepted email yake ichipinda uku ichibva yanyora kuti student number 657915 is now accepted come and collect your modules in South Africa saka ari kutoenda nhasi glory be to God ndati baba vedu ndizvo zvavanoita izvozvo yes baba vedu ndizvo zvavanoita izvozvo yes panenge panzi magetsi hashande uya pano uzovaedza uone kuti havashande here oh yes our father is a specialist of impossibilities zvamuri kuda zvichaitwa nababa zvamuri kuda zvichaitwa nababa zvauri kuda zvichaitwa nababa zvauri kuda zvichaitwa nababa ndati zvaunoda iwewe baba vachaitira iwewe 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 oh yes thank you lord zvanzi ndikudze pane zvitunha zvanga zviri kumashure hatisi kuzvisiya tiri kunotora mabhonzo acho tovhura redsi tokrosa nazvo toviga kucorrect position oh yes havana kumbosiya joseph kumashure vakati ndivo teteguru vedu vakatiunza kuno nenyaya yapotifa nene guva rake endei naro tonomviga ku promised land today I decree and declare upon your life your life shall never be the same again I receive you will only be the first you will never be number two I receive that where you shall only be the first never number two I receive that muno muZimbabwe position yako ndi number 1 chete that yako ndi number 1 chete ukaenda Botswana number 1 South Africa number 1 Kenya number 1 Ethiopia number 1 Nigeria number 1 unongogara uri pamusoro so I receive. Oh yes, thank you Jesus. Hapana limitation pa upenyu wako. Yes. Ndati kubva nhasi hapana limitation pa upenyu wako. I receive. Hapana limitation pa mari yako. I receive. Pa vana vako, pa imba yako, pa upfumi wako. I receive. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Right. Live again. Thank I want you, you to know that Jesus loves you. There is no greater love than the one that my Father wants to bestow upon you. Amen. Ndati hapana rudo runopfuura rwuda kupiwa iwewe nababa vangu. Amen. Favor inotyisa dzinza rese. Amen. Zvokuti wakakurira kusanyata zvina basa kana kuti kwazvimba zvina basa ndati uchagara mudzimba dzinotyisa. I receive. Wobvunza kuti haziriye here uya uya wepasi pemvura ndati wanga uri kumahombo kombe iwewe baba vachakuvakira imba mugomo inenge yakatariswa nevanhu vese your past is over there is a new beginning in your life your past is gone a new beginning in your career your business your life I receive, I receive. Let it only happen to you iwewe chete I receive. Don't share your blessing with anyone I receive. Let your blessing be yours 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 I yours, receive. Yours yours iwewe weka I receive vada vese vakanyora form 4 makapasa and I'm not thank you oh Jesus thank you thank you and I munogamuchira nyasha Oh yes. Chenyu kungotenda baba kuti baba tinotenda tinotenda tinotenda. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Zvisati zvamboitika munyika muno zvichaitwa nevana vako iwewe. Oh yes. Zvisati zvamboitika munyika ino zvichaitwa nevana vako. I receive. Ndati vana vako. I receive. Glory be to God. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Barikumashure kosumukai. Pane munhu wandanzi nditaure naye and anga akagara pasi handisi kumuona move the chair here glory be to God
Father, I lock it, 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 you, I lock it, you, I lock it, you. Your case is settled. I lock it, you, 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 I lock it, you. Your case is settled. I lock it, you, I lock it, you. I said, I lock it, you, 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 I lock it, you. Be located. I locate you in the mighty name of Jesus. I locate you. Be located. I locate you in the mighty name of Jesus. Mendesoko, Mendesoko. Be located. I locate you. I locate your file. I locate you. I locate you. I locate you. That problem must leave right now. Dry bones, leave again. Leave again, leave again, leave again. Leave again, leave again, leave again. Come out, come out. Mendesemberi, Mendesemberi, hey. I locate you. Out of it. I locate you. I locate you. I locate you right now, right now. Be located. Be located. Be located. Be located. Mean the same baby. Be located. Dry bones, live again. Live again. Live again. Live, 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 live. Live, live, live. Bone to bone, eye to eye, ear to ear, kidney to kidney. Be located, be located, be located. Your finance is your marriage. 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 Be located. Let's clap hands for Jesus. Let's put our hands together for Jesus once again. Glory be to God. Glory be to God. Be located in the mighty name of Jesus. Is your standing pray? Be set free from demon. If a pano, uri clean, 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 clean. I receive. Sanctified, purified. Let me locate my wife also. Come. I must locate you. Mama, locate. Hallelujah. Let's put our hands together for Jesus once again. Ane wakiano dada naisho. Yes, glory be to God. If you're just joining us, these are God some of the confidence we have been located by the men of God, God today. You. And remember, it is not about men. God it is not you. About gender. And it is not about relationship. Jesus God Christ. Can just locate anyone. As God was ministering to me, can you come, Susanna? You can stand here also. Just stand there. Let's there's going to be a woman's conference. These ladies will lead you in that conference. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. There will be a woman's conference in Jesus' mighty name. Oh, yes. Tribal. Live again. Mbapu, pambapu. Amen. Ziso, pa, ziso. Amen. Woman's conference is coming soon. Ameno kuticha iti karini. Asizwanzi na mama kadzaha. Vanenge varipo pa woman's conference. Thank you, Jesus. Vanenge varipo pa woman's conference. Vachiparidza shoko ramwari.
Imana baba munouya kana mchida kuita vakadzi kuzonzwa nyaya dzacho munouya. Women's Conference.